That one is my one, man. Ukona chini. Ukango vumira na chetsi nezvati kutaura. Tobva takuregedza. Ukona chini. Ukunyazochona. Ramba uone. Chingaita any silly mistake. Chinoshanda pauri. Ukunzwa. Saka tikubvumira nere. Mira ndichitanga ukatsotsonya. Aiyo, ndindikutanga sha. Aiwa kash, audaru. Aiwa, ini ndindikutanga. Ndini ndikutanga. Iyo, atona munhu Indiana. Azvina basa. Hausikona pandiri here ini. Hashamazi, izvozvo ndizvo kutopenda zvokuti. Kuneva sativa subscriber. Chanyai subscribe button. Ne notification bell. Muva masie magoji mkebe. Like button. Kuti musazosaririra pane mimwe mitakunanzva. Zvine basa kwapa. Sha, kangani ndishiya nevanhu inini. Zvine basa reizvo. Zvine basa reizvo. Chitori nebasa. Ha, iwe. Ha, sha, pano zvorukutorewe. Ndikutotanga pana ndewangu. Ndiwako. Pakudii. Ndiwangu tsvaga wako shamwari. Iwe. Atingari munhu winde. Ona, ukona zvawakuita futi. Son, Urutize, Rumani, No, I'm not going to go office. The Mopan or Rubach bag, Bagichi, when they say winning. Pan and you know the officer kiss, officer of the law, Shinzo. What was soon what was the name of this? What I'm going to go on. I'm going to go to the office. I'm not going to move to the office. Sit down, Ishish. Pass it. Show them. That's it. Pass, pass, pass it. Pass it. Pass it. Pass. Cha. Oh, you're not going to do office. Ishish. Kumura, Musare, Mamusho. Ishish. Kumura. Kumura. Kumura, Chico. Bizarre. Krumbit. I just put down. It's a action. Brook and Ari Biswe. Brook, where is it? Im, can I cheat him? Bisa, to put it in. To go to Brook, a man. We moon in George Rushana in us. Office, as I'm letting you know, Brook. Yay! Jesu! Wow! My! Nothing in Nakiru. Office of Akasinga. Office? Oh! Because I'm really going to move out to the Engashi. Huh? I'm going to go to the Engashi. Sit him where he is. Ah, Nazi Zangwe. My! Officer! Yeah! As
asi matoya makagadzirira muchitoziya kana kuti pane zvichaitika. Hauyu muta kunanzwa chewe. Ndizvakaita dzinza renyu rese re. Kana ndimi mega. Achikumbira kuenda kumba. Ofisa. Kumba kunodii. Isu tiripo. Ingwa ni mataura mega kuti vapana tinovadii muripo varume. Ofisa. Ofisa. Chinopedza masu. Saka ofisa chirarai pasi. Achi. Tiketa mari chichu kukurwadza pakita mari kwangu. Aiwa. Ofisa rarai pasi kani. Rarai toni. Iwo shati mbeto uchidzika mabhozi ndinikutanga. Ini ndinikutanga. Aiwa. Ofisa vatora vegotu hakuna iyoyo. Hakuna iyo pakudi. Hakuna. Aiwa. Asika sada kuita udyiro wakada. Hapana udyiro. Sada kuita udyiro wakada. Chikupisha rarai. Ofisa rarai. Aikukona zvakuitika. Ukushowatera ofisa ivava. Ukushowatera nokuti chinonzi zvakutonyana. Ndezvini andisisina mari pamusaka pako pekundirira. Kuine ndiri kumbaita mari yacho. Ndokumbaita mari yacho ndikandongotanga. Iwo uri kundirasisa bose iyo chindipa chance iwo uchizowana chance yako. Ndoiona sei chance yacho iwe bese rungotora uchitanga wega. Ndichatangawo papi. Zvine basa riasi kuita kuitaka. Ndichatango papi asari kuita yakawanda ndiani ezvine zvimunhu atiza pamusaka pakwe usingandzi iwo unongoshora wese uturi kwenyini wangu ndechidawo ne problem here iwo signos office